Chimimba. Baby, Madam Children. Brother. Go. Go, Sakarungika, Ramjiti Boga. Rongika, Panachakarunga, Malang Doma, Wambi, Mawambi, Murambi. Chijiti. And Piri Mawambi. Kingoku. Masano Wani Matemba Mjemba. As Mawambi Marambi Matemba Mjemba. And they are Matimam Chimba. Machi? And this is up in them combi, they must come. All right. Wow. Na baranga zitoko spaka ndozanyikaita inaumira mutembaranga. Chichibiti. Tasaone mangwana kutoza kutobudwa bageti mangwana. Saka mawani. Zvoda kanzwa kuti vanhu akarowa zvakaipa kumbare musipa. Oh. Yeah. Vananzwa nairo ere. Ukuda utengei. Anzira utengei. Ndotengei. Ani mwakabva anobva akandotenga akuti kudei. Kudei panapa. Sandotenga abari pamberi pehardware. Sandotenga. Apedzera apindira akubvunza munhu ari pakaunta madhomu hardware. Kamara muno kana chese richinoita 50 bond ndingotenga. Apa akafemerwa mugodzi ka. Munhu ari mukaunta ari kutaura zviri muno muchakwa zvinotakira pa 250 bond. Yana 50 bond munhu akarohwa iye. Akaprono. Last number. Makatarisa. Makatarisa. Oh. Saka pakaipa. Usifanda. Ngwava. Iyo govazo timbava. Ngwava. Iyo timbava. Manje mna mask manje. Saka mukita sini. Mask nje iko na mvara. Ya muka corona kama. Pana miagara iko plus daily ko jaja ari muna ni corona mpalangu yese kuzanza atisa kunikirikizi. Quarantine ko gande zokunyeba tuzi. Ndizo kunyebere. Ndinoko sina simba rekutiza zokuzanza azutiza azu. Master. Tiza. Una sakada. Afani. Sasa mtu atenji nyebero. Azisuka. Tisuma kwaya mozizika. Makwaya Moses ndo akaita sei. Iwa ekutsemiriwa inozichigungwa. Kuti vapfuwa vaIsrael. Oh. Achifamba naMwari. Mufamba najaji. Hapana nokumisa. Hapana nokumisa. Satana anakana plat. Oh. Zvati mahwambe murambi. Murenje. Matemba mchele. Zvati murenje. Hello, say Clinton Balamba. I am a Dama Balamba, Sunaki Zambana. Burana, Mutama America. I think I told you to take a second and I take it as a to go down to the wild lifetime. I think I'm going to think of guys or to take them to my one. But I can't take a multiply. Yeah, because I'm going to pay. Because you wait here. Nayo atinayo vanenge vachida kurwara nevana corona kana rode corona izezi yako yokarwara necorona zvinoona kuitika because ndozvokuiti kuzviitisa vanhu vari kukrara kuzviitisa corona inobata kuvanhu ivo andinoona akugabe vakazviramba kazvezvesodomu chakuti ikoko kunyika idzodzodzo kunoitwa izvozvezvo ndokunoitwa ikoko ya kuti makatapila anengaita kuviga vanhu kusvikira makomo andoona kuita kunosiwa pagedhi kakunge bhiri but zviri kuitika munomu munomu zviri kuitika munomu hamusi kunzwa mamumbotarisa manewspaper kana kunyiterera news kuti muna akiita mujeni mobva anosiwa pagedhi akaitorwa navanhu vanomunyigeko hamusikutwa saka munomukutwa ivi inabhala bandambozvanzi pakunazoipano munhu akakiita nenhingi patonesina zve munhu akakiita nenhingi tokonzwa kwazobva mumwe kubhura wayo kwazobva mumwe wakati unyazana mhombo kwakuda kwaona muchasangana nazvo nekufamba kwenguva ukadaro mai wakutoita wakutoshuwira kuti inini tisangane nekorona aiwa hani kuti hamusi kuzone
Andakangonzwa kunzi ameno. Muchazvisa kana kuti muchazono. Muchazono kana musati mazono. Ndati mayokati uchazoona. Zvakuita ngeiwo wakutoshuwira kuti ndizvo. Ai mamuzviziva zvikuitika, situkukuziva zvikuitika. Saka muchizviramba. Zvinzwo sezvandiri kuita muningini. Una muna second muna kamubare korona. Hamuna hamubva Mbare arimo, Mbare varimo. Ari papi paunoziva. Nani? Anonzi ari komudhara Gwex. Ari kupi? Wakutaka vangu. Anonzi ari? Gwex ndiye anonyasomuziva. Anonzi parents chiri ndiwa mudhara. Kwete parents chiri. Asi Mbare ka. Ita weMbare. Ameno mwe ataura namanyama. Mbare muna corona. Hanzi Christopher. Kungosanitizer. Mamaita distance, social distance. Kupfeka mamask, maradzo dzakaita mufana habo. Mask. Gunopfeka mask. Kama baby feeder. Kama baby feeder. Kama baby feeder. Yakandozviraitika chirwere asi manje ala vanonzwisisa ipapo zvakanonzi vasina mazino there is no need ka yemamask ndopaunobvaona zviko izvi zvine maadvantage nemadisadvantage kutsenga kunondinetsa zvakataura nani ingave chingwa kana sei yakanobuda chiri chichina muna wazvinzwa panapa yakupanana kana mabhutsi bhutsi dai dzinotaurwa 5 kilometers mazvinhu zvakanyorwa nechichina aisanda kuzvinzwa hangu ameno vasina mazino akuna but nichatenga kai takatipembedzera tokuruma kunyange tisina mazino saka musaidi kwenyu machena alright saka pana chimwe chikunetsa apa kukunetsa pana kukengani amukenge kwate zvekutamba kwambana kuti itoti Mandhuwe tinotoratwana neforeign tozvo ari kutomhanyisa tati kutomhanyamhanya makuita business remandhuwe zoti kwati kutomhanyamhanya nato twemudhera itoti twemudhera itoti maoriginariwa malibhoka Saturday henis apana uda malibhoka zvinenge zvaraswa foreign zvezvo zvinoziva zvamudhera zvezvo hapana mabhero arorambidzwana achinzi ari kukonzeresa korona futi zvakaya kudhara izvi zvakakare zvakasanitizwa zvakasanitizwa zvine social distance arunzi mariya ari kuita madhora mwana anokatenga 2 kada kuti dhora 50 for 2 alright kuitira kuti vanhu vedu vapinde mustyle saka arutengwe ari kunhongwa saka mupfeka nenzara kana achitotengwa zvavo kenganiko hakengana titadzokurara kufanayo kamfanana handi business iri kufaya ari kuda kamari yaka kuti dzakuda ma50 cents asenyu matotuma unzi mutengesi matengwa 2 nhasi saka kwati mari yacho ndichavana mhanya nomupa ndiyandi kubhema ndoya mukubhema mari yacho saka murungu anozopawa rini mari yake kana tobva kana tikatengwa 26 ka ndozvaikorufu maningi ndizvo ma50 cents tikatengesawo 6 nemadhora atikorufu kaima50 nanopanga wemari yacho ndabhajatazakubhema nekurova drymouth vamaido drymouth mobva manopiwa fipeyiko iko katizoshaya azina tazoutsvaga ukanguwo kuti kandikuindwa futi kake kutinya ndo yacho zvinhu zvakaoma havana hatongoti havana handozati mablango paanoya maitotengera kutengerwa kana chi6 page temandikuindwa iwona 6 bag emandwindwa bokuti mablango ndotaura ndikupfeka zvemandwindwa izvo zvemubhera haatozvida handozvikuita vanonga vachida machaiwo manyowa andakabva furi mushoko ona kuti 6 pack emabhutwindwa kanana 6 pack futi emaboxer shots unoziva mbarako alright saka zvinenge zvakadzora is the king zatoatemba ndizvo zvazvo
mumwe mwana achivhaira achitenda akazvigirwa tere tikatonhongo ikoko kunodhamkwa manhingirikidzi mabulanga atotigera ri plastic sealed nyangwe kanzi yakatengwa $5 kana $10 azvinenge iri ndinda chaiyo munoona muno unatamaita bho Mr. Chimimba kawani mbala